zvinorevei kuti Jarlax? Hazvina zvazvinoreva. Hamusati manatsoziva kuti zita rekuti Jarlax rinorevei. Ndere kungoti vanhu vangoti daidza kana kuti muti. Makadi kuzviti jamuti. Mukoma wangu, handi munofanira kutsvaga zita ramunofanira kuziva kuti rine zvazvinoreva. Saka iri harina zvarinotomboreva, ndere kungoti tidaidzwe pamangoma. Hey, mukai. Zviri seiko chibaba? Chibaba, toda kuti mutaurise nhaika kuti nyika izive kuti tine vanhu vakangwarira. Muri sei? Aiwa bo ndred mukoma. Handiti ka ndikutaura nani? Jarlax. Jarlax, muda zvekutaura neni Jarlax? Sure. Zvani munoimba here? Saka mukapinda pashow mune muchitaura nevoice iroro. Aiwa. Zvitoda kakonfafa handiti? Ko munoimba musambo upi? Zimdanzo. Munoimba Zimdanzo. Alright, panapa ndina Jarlax. Vasati vasubscribe kana kufollow our platform ndokumbira mubaye follow naika tichifambidzana panapa tinokunzirai talent rinenge vachiri kusumukira vakasumukira kuti musangane navo muchipa macomments nekurudziro yenyu paKunashe Studios. Handiti ka ngoma Jarlax makatanga rini zvekuimba Zimdanzo? Ngoti 2023. Alright, 2023 ndo last year. Kosei makada kutanga kuimba Zimdanzo? Ndoona kuti ndo ndaikwanisa kuti. Makaudzwana ndo yamunokwanisa? Ndatongofunga kutongotango ndeiza kutongo. Makangozvifungira menge. Ko zita rekuti Jarlax makarowanepi? Rakazongouya mukuimba kutongozito Jarlax. Rakangouya. Zvinorevei kuti Jarlax? Hazvina zvazvinoreva. Hamusati manatsoziva kuti zita rekuti Jarlax rinorevei. Ndere kungoti vanhu vangoti daidza kana kuti muti. Makadi kuzviti jamuti. Mukoma wangu, handi munofanira kutsvaga zita ramunofanira kuziva kuti rine zvazvinoreva. Saka iri harina zvarinotomboreva, ndere kungoti tidaidzwe pamangoma. Hey, mukai ngwarai. Ndere kungodaidzwa pamangoma. Alright, okay, koma mungambotoerawo here ka freestyle tobva taziva kuti Jarlax wemangoma. Freestyle I mahara ka ndiroverei kutizwa. Inguri mbanjenzi Ngoti imbanjezi pandasvika imbanjezi vana vari kusaiza patani webzone kusaiza patani vakati kimbodzanya patani. Alright, saka vanhu vaifunga kuti kuimba kwamunoita uko vanenge iri mbanje. Umwe ndo zvanenge vachifunga nyamba itarenda ipatani. Alright, munoshuwirawo kuti music yenyu igosvikawo kupi naye mukoma wangu? Tinanguti matima anoisa yangosiyana siyana. Alright, ndeupi muimbi anorowo musambo wenyu wamunofarira? Kuna Tedman Fire. Hatinoti usanganisana na Mukoma Windsor. Tedman Fire nana Mukoma Windsor ndo vamunoda kuzosvika palevel ravo. Ko Winky D tongosvika futi ndo shwiro dzacho tinadzo. Ndo shwiro dzacho. Ko mukatonzi show yavo munotosimudza mangoma. Tokwanisa ndokwanisa kusimudza. Zvekutodaro kuti kupai maiki zviro zvatodaro. Kutorova zvekutopfurikidzisa. Saka munoda mari kuti muite show yacho. Nokuti mahara ezvinezvi mumboita mahara. Kwekumbofadza mafanzi. Munoda zvekufadza mafanzi. Vanenge vachida kubata vanokubata sei mukoma wangu?
vanondibata pa 071 86 44 520. Alright. Kumunogara? Ndinogara kudanga mvura. Alright. Kumawangu. Alright. Aiwa, regai tizokanda kungoma tizonzwa kuti mafans enyu anodi anokusapotai. Angotai. Anditika. Thank you so much.